munyika tichina kana chokuziva tonanga kupi taanherera takafirwa nomubereka tichina baba kana vanhu vachiramba vakangovharirwa vasina kana mhosva yavakapara ndoshaya kuti chii ike zvino munyika mukaenda kumapepa nhau inyaya dzecorruption dzekutaura nezvadzo mukabva ipapo mukaenda mumamidhia inyaya dzecorruption dzekutaura nezvadzo but munhu watinotarisira sababa akasano for now munhu akasano kubata chigaro chomutungamiriri ndiye Emmerson Mnangagwa chero zvazova neuzochamisa achizouya manje manje but akasano kuchibata varikuita sei tina Moses Mbovu tina Mike Mushimombe tina Chimbayo vari kutaura vari kupa mamiliyoni iwaya akatorwa anokwanisa kunobhadhara macivic servants edu masoja ari kutambiriswa mari inonhuhwa mapurisa ari kutambiriswa mari inonhuhwa varairidzi muzvikoro havasi kutambiriswa saka mari dziri kubiwa idzi dzese dzikabatanidzwa dzikanobhadhara macivic servants nyika inoenda mberi nyaya yedu yemuZimbabwe haisiri nyaya yemapato hatichida kutarisa kuti rwebato ripi ngatichibatanai tifose Emmerson Mnangagwa auye patempo azoadresa nyaya dzecorruption idzi kana akasadresa nyaya dzecorruption idzi ndiri kukupedzerai ndiye akatidzidzisa kuti mutungamiriri anobvisiwa sei takamuona musi wa2017 paya achibvisa Mdora Mugadi very soon as a nation, we must refuse to remain silent in the face of injustice. Yes. Martin Luther King said, injustice anywhere is a threat to justice everywhere. For the record, I've got total respect for the justice system, but if it is like this, I will not respect it. Where is Tajamuka? We are asking our leaders here. Why is it that we chose to remain silent? $8 and $9 million, but she's working scot-free. Why? I want to know about journalists.